unosaruta nekuti ndogona kukupe munhu ndinogona kukupa spiritual wife chikwambo changu chechikadzi chidoma changu chechikadzi ndokupa kuti chinonga chirara newe chichikuitisa mari so iwe ukazoda kuitira kana kuti amweni asikana kuti I love you zvakuti wautokonderesa nechiro chako kana zvikuswera kutaurwa usi zvinozodai ai ine ndidaita zvekubikira vanhu ungoti ipapapo tine mugomo wedu unobvira uko kune vanhu vari vakagara kumberi mugomo wedu wauya apa ndinokwanisa kubika kuti ukwanise kuita zvokuti unoda kuti ndoda kuti onditewo kana kuti muprofita ndoda kuti ndikwanise kuita kana kuti mabasa unoda kuti ukwanise kuita sai ngatirambe tichikosa chinhu chinonzi chiwano wazukuru koshesa chinhu chinonzi chiwano ngatisati kana taakuenda kumakereke taakupinda mumachechi edu taakutanga kushora chinhu chinonzi nini mudare rangu handina munhu anoita rombe ndinogadzira mare inokwanisa mari inotenga makadii mhuri yeZimbabwe ndini pano ndinodai ndiri kutaura inini sekuru Kapfitse ndinokukwasisai nemufaro mukuru kwazvo ndichiti nekwamuriyo kumatimana ese enyika kunodiko ikoko kwakadini kwamuriyo inini kuno kwakanaka kungoti kunoko manga musingachambondioni wazukuru ndakamboenda Mozambique uko kwandinodai ndichinotora mishonga yangu ndichiuya naye kunoko kuZimbabwe zvino ndadzoka muZimbabwe wazukuru nyaya ndinongoramba ndichichema ndichikutaurirai wazukuru ndeyekuti zviro zvenyu kunoko zvinofamba zvakanaka chinhu chandinongokusimbisai chete ndechekuti koshesai ngatirambe tichikosai chinhu chinonzi chiwano wazukuru koshesa chinhu chinonzi chiwano ngatisati kana taakuenda kumakereke taakupinda mumachechi edu taakutanga kushora chinhu chinonzi chiwano chakabva kudhara kubva kare chiwano chingoriko chichiitwa vanhu vachikumbira sadza pasi pemuti zvichiitika zvinhu izvozvo saka iko zvinezvi tiri kungotaura kuti inini ukakumbira panapo kuti wakumbira mudare rangu wauya ukakumbira kuti inini ndinokumbirawo pfuma ndinokumbirawo kuti ndikwanise kuita mbereko ndinokumbirawo kuti ndikwanise kuwanikawo kana uchida kuti ukwanise kuita imba yako ndiri kutorerwa murume wangu kana kuti mukadzi wangu inini ndiri kutorerwa ndakatorerwa mukadzi wangu andina mukadzi wako anozi anorarwa neumwe murume iwewe uchimuda uchigara naye hakuna chakadaro mudare rangu inini mudare rangu handina munhu anoita rombe ndinogadzira mare inokwanisa mari inotenga inooneka saka inini ndiri kusimbisana nemwe mhuri yeZimbabwe kuti ngatiite zviro zvinooneka kana uchida kubhadhara kana zvikuda kubhadhara zvikwerete zvako kuna amwe ane zvikwerete sekuru inini ndinoboda mari yekungobhadhara chikwerete chete ndo mari ndiri kuda ndinokwanisa kugadzirisira panapa sekuru inini ndandoda ndikwanise kuita mari yangu yekuti ndikwanise kuti ndiendewo kana kwandoda kuti ndiende kana sekuda kuti ndironge mabhizinesi doti ndiite kabhizinesi kangu ndinokuitira mari asi chinodiwa ndechekuti teedza mhiko dzangu nofunga paipa ndakambotaura kumashuro uko ndichitaura ndichiti anhu munofanira kuteedza mhiko dzinonga ndichikupangira asi ndakanyatsa kuona kuti iko zvinezvi zvaane musiyano vanhu vari kuteedza nekuti zvokonderesa kuda dai tadaidzwa kudare rekwanhingi honai vanhu vakurware misoro vamwe vakudai handiti muri kuzviona nenyaya dzei kukanganisa iwe unonga wakuda kuzoita zvekuda kuzondimangarira ini ndinoda kutaura zviro zvangu hapana chandinozozwisisa zviro izvozvo chakakosha teerera zvinonga ndakutaurira mudare rangu unoenda kumberi kune waya vanochema nyaya dzekuti inini ndiri kuda kuti ndikwanisewo kuita mabasa ndikwanisewo kuvawo ndine chiremerera kunyanzi pabasa pacho pandiri ndoda kuti zviro zvangu zvifambe zvakanaka ndinokukwanisa kugadzirisira pano asi ndine vanhu vari kuramba vachiuya vachingochema vachitaura sekuru tiri kubirwe mari nemunhu ari kuzviti ari kuti sekuru Kafise ini ndino sekuru Kapfitse saka vanhu vanochishandisa manje munhu iye ari kuchishandisa akaundi iyo kufacebook kwesoko namba dzake dzinoti 0773 dzinopera na 138 munhu iye ari kubira vanhu osende maitaurire ake anongotaura kuti senda mari iko zvino izvi 500 wasenda 500 yako mari yako ichitoita izvozvizvi iwe ndotokutaurira kuti ndiri kubva kure saka iwe kuti ndisangane newe fana wasenda mari yako ndotokugadzirira mari yako unotobva nayo ipapo muzukuru wazukuruka teedzai zviro zvinonga ndichitaura inini ndidzo namba dzangu ini munodziona apa pasi pevidhio iri
aungoendi kwese musandirwe mare dzenyu makuzoya kuno kumonetsa kuti sekuru ndi muri makatibira maredu, sekuru ndi makatibira maredu. Munhu iyeye mukaenda kosecha kana ku Facebook kwenyu sekuru Kafise handisini, asi iye ari kutoshandisa kutotore mavidhiyo angu achiisa pake nekuti akagadzira page. Saka wazukuru, ini ndinokusimbisai kuti zviro zvenyu zvamunoda zvinoita. Ndakataura paipo kuti ini mari yangu yandinogadzira haisi mari inotore nguwa kuti hanzi unotaura kuti tode 1 hour ndinozodai ndinokugadzirira ipapo mari yako wobva nemari yako, kwete zvekuti hanzi yeye mangwani zviripo mhiko, pane mhiko dzakasiyana siyana. Pane zvekuti iwe unonga wazvipira kuti ina ndichada kuita mwana, rega ndimbomirira ipapo sekuru. Tinokwanisa kugadzirisira futi unyangwe mukadzi kunyanzi murume, tinokwanisa kugadzirisira futi. Zviriko, kune mari inopindira mbegi, kune mari inotongoitwa ipapo instant money, mari inotongoita ipapo. Saka ini ndiri kutaura kuti kunyanzi madumwa, ini ndinorendesa dumwa, kurendesa dumwa kuti muzukuru dumwa iri umboshanda naro, asi kushandisa kwaunonga wachirita aridi munhu unonga akagara pasi kungogara kuti gwezhe kudai. Roda munhu unoshanda uchishanda uchineka business kako, uri kuita zvemaini, uri kuita basa rei kana kutengesa madomasi, mabasa rako rinonga richisumukira zvakanyanya. Kana uchishandisa mushonga wangu yo, asi unorenda 3 months wondidzosera mushonga wangu. Koita zvimwe zvandinokupa zvinongokupa mari, koita zvimwe zvinhu zvokuti iwo ndinokupa mushonga wangu, ndindokupa mushonga, ndindokupa mari. Kana kuti utsvake something chinhu chekutenga, boots zviro zvako zvakutotanga kutoenda kumberi, business rako uchitoenda kumberi. Saka chinodiwa chete kuti muzukuru, atisi kuda vanhu vanotambura, vanhu ngaende kumberi. Mishonga yangu inini yakanaka, haina zviro zvinotanzi unokwanisa kutambudzika. Zviripo zvinonetsa, zviripo zvinonetsa, asi munhu unosarudza nekuti ndinogona kukupa spiritual wife, chikwambo changu chechikadzi, chidhoma changu chechikadzi, ndokupa kuti chinonga chirara newe chichikuitisa mari. So iwe ukazoda kuitira kana kuti amweni asikana kuti I love you zvakuti wautokonzeresana nechiro changu. Saka inini panapa ndinokuimbisai kuti wazukuru musanetseka kuti ndoda kubhadhara ma school fees, ndoda kuti ndidanoni, kuno mari ndinokwanisa kugadzirisira zviro zvako zvoita, ndinokwanisa kugadzirisira. Ukangoya chete nefonja yako iyi Pacific Storm iyo fonja Pacific Storm inobudisa ma $100, Everest inobudisa ma $50, dzinosiyana fonja idzi dzinosiyana. Saka iwewe uchiuya kunoku unotaura kuti sekuru ndoda zvakati, ndokugadzirisira zviro zvako zvifamba zvakanaka. Musafe makarasa chiwanhu chedu ngachikosheswe. Ini ndinogadzira misha, ndinogadzirira kuti musha, kana musha manetsa chaimo zvipambo, unoshamisika. Munoona marinda chaicho unoshamisika, unoti marinda chiri kumboitika, makuwa amwana anozoti makuwa, amwana zoti marinda ameno mwashona. Iyo amwe unoshamisika kungona ari gadzira rinda ra otoona rabhovoka chiwanhu, pane zvinonga zvakatoitwa. Saka ini ndino chinoanda kuchikupangira manje kuti ukaona zviro zvadai zvinodai vamwe vanonga vachida kupinda matare eglass kuda kuona kuti chiri kuitika, unouya ndichikwanisa kugadzirisira. Kwete zvokutanzi unoswera kumwiswa zviro zvaunomwiswa, unouya kuno ndokutaurira zvinoitwa, woita zviro zvako zvifamba zvakanaka. Muri kuzvizwisa muri yeZimbabwe, kunyanzi wari kumatima enyika, uri kwako uri kupi. Inini kunoko anhu ari kuchema kutaura tabirwe ng'ombe dziri kungobviswe mapande acho aya, nyama dzacho dzekunze tosirwe mabhonzo. Inini ndinotera chero ng'ombe dzako dzakatorwa mugore rani woye, ndinotera. Ng'ombe unogona kutadza kuiona, asi munhu wacho as long achiri kurarama chete, ndinotera. Muri pazwisa zukuru, ndinotera. Materero rangu andinoita ini ndinoshandise gudo. Gudo rino iri ndinototaurira kuti tera. So mashandisire tinongata kuti manje ndichide voice rako iwo kuti utaure kuti heiwe iwewe tapiwa wakauya ukandikwereta mari yangu, wakandikwereta 600, zvino yawo chadine mari yangu ndiri kuida. Iyo wakanditengesere munda, zvino zvawakanditengesere munda wakudzokera futi wotaura kuti munda uyo hausisiri wako, ndatengesera umwe munhu. Woda kuti ndigare papi?
ndiri kudai munda wangu ndakutume unenge wachiisa audio yako chero uri kunze kwenyika chero uri kupi ndiri kudai stand yangu ndiri kuida ndiri kupa mazuva anokwana kuita mazuva 3 ndibate pa namba dzangu wodedzera namba dzako dzefoni iwewe namba dzangu dzinoti 0773 2 chaku motaura namba dzenyu ani muri zvinzwisa maita saizvozvo ndinotora voice riya ndoriisa pa gona rangu iye ndiye anonga akuchinzwa manje gudo riya richitaura chero ari papi chero ari kundya chero ari kudrive zvakuita kuti iye atukufonera ipapo ndazwa ndine zviro zvendiri kusangana nazvo ndokumbira kuti mundiregererewo ndikwanise kukupai mari yenyu muzukuru usatendera kuti chinhu chako chingorowa tode vanhu vanowaka mari idzi andiri kugadzira idzi andidi kuti munhu asvike panguva yekuti anonga achiita zviro zvekungoda kuenda kuakadzi kudai mishonga yangu inaidi zviro zvekuenda kuakadzi mari yangu ita zviro zvinooneka uite mabuilding uite chaunoita chinooneka andiri muri kupazvisa nekuti vanhu ane dambudziko rekuti wabata mari iko zvino zvakabva kusangana nedambudziko remukomana akauya kuno atora mari yake waita mari yake akuenda ndamutaura kuti bhegi rako iri usangovhura waona mari yako kuti inoshanda chiende kuti pese paroda kupinda kudai kubhadhara ma100 kudai kubhadhara ma100 kudai kubhadhara ma100 mari yaane dambudziko manje anhu akumutera mari yato inini kunoku ndinongotaura nekuti unonga watorwa nemushonga wako kuti inini kwanise nokokutangisira tsvaka mari yako yese yakakwana woya ndokutangidzisira kuno asi mushonga wangu ufani kuparara nenzira dzakaita seidzodzo nekuti kuno kunotanga watoripa saka ndinongotaura kwamuri wazukuru kuti kunyanzi aneti uyu ini ndine mwana wangu anorwara nemusoro kutenderere pfungwa kudai ngauye kuno wataura kuti inini panapa ndaneta nekutendera kwese ndashaya mari kune vamwe vari kutaura kuti isu tiri kungodaidzwa kwatinodaidzwa tinongozanzi mari inotongomuka yaita asi mangwana wacho iwo hanzi munozirarai mubao wosvika munhu uya uchatomuona apa unonga wabhadhara kana mari yakawandisa kana ma1000 wazukuru mari inoita ndinongoda chete kuti muteedze zviro zvitinonga tichikupangirai so ndoda kuti ndikwanise kukuratidzirai anhu azhinji inofunga akuzviziva kuti ini ndinokwanisa kugadzira mari idzi ndinodzigadzira zvakanyanyisa zvino ndikwanisa kukuratidzira ipapo kuti ayo kana tichitaura nyaya dzekuti mari inogadzirwa zukuru mari inogadzirwa nenzira dzakati musangobvumira kuti pese zvazodai ayo mari inogadzirwa ndiyo fonje yekutanga kurapira yacho yekutanga kurapira kuti mari ibude imomo saka tinotanga tarapira kudai zvendaita izvi iwopa mari yakutobuda kada zvikuswera kutaurwa usi zvinozodai ai saka kana tichitaura kuti mari inonga ichitoshanda unoenda kwese kana kunoda kuenda kana papi pamabhengi uchisvika nemari yako uchitaura kuti ini ndoda undikwanise kutenga zvese mari inotenga imari inoshanda adeti muri kuona wazukuru haisi mari yekuti yatora kana kuti 10 minutes mari inonga yatogadzirwa munhu wakwanisa kutoita mari yake ndiri kupanzwisa munhu unonga watokwanisa kutoita mari yake so iwewe ukasvika pakuzoti iwewe wasvika pakuti waomerwa ini ndikwanisa kukavhawo zvikwerete zvangu ndikwanisa kuita zvendoda kuti ndiite ndinewo mhuri yangu kune inini ndinoita mari dzangu idzi mari idzi hadzishandi kwandiri bai dzinoshanda kuti kana ndikakwanisa kukupawo mari inonga yakunyasa kushanda so inini ndinobatsira munyango muzvikoro ndine zvikoro zvimwe zvandinobatsira kuti ndikwanisa zvakati ndinobatsira vanhu vanonga vachishaya chikafu tinokwanisa kubatsira mafiyo kana kunyanzi anouya padare pana panozarisa pano vanhu vanouya ndototaura kuti muzukuru chitora $20 kana titora $100 ndefiyo kuti ufambe zvakanaka kwori kuenda chero wauya ngetsoka dzako ndinokwanisa kutaura kuti muzukuru chifamba chakanaka unoitika
kune wanoda kuti wakubikwa nyaya dzekuti wakwanise kuti wachita zvinhu zvawo mabasa ese zvaunenge wachida kuita. Ini ndinoita zvekubikira vanhu kungoti ipapapo tine mugomo wedu unobvira uko kune vanhu vari wakagara kumberi mugomo wedu wauya apa ndinokwanisa kubika kuti ukwanise kuita zvokuti unoda kuti ndoda kuti ondiitewo kana kuti muprofita ndoda kuti ndikwanise kuita kana kuti mabasa unoda kuti ukwanise kuita. Pane zvinhu zvokuti inini kana ndazopinda newe kundakuita zvokubika unonga pa level chairo kana kuda kubikwa kuti inini pabasa rangu ndinge ndiri munhu anozwisika ndikataura chendataura chinofana kuzika. Ndinoita zvese izvozvo wazukuru ndiri kuramba mweya wekubirwa. Uyai kuno kuti ndikwanise kugadzirisira mari inoshanda, mari isina matambudziko, mari inokuchengetai, mari inochengeta mhuri dzako, ndio mari yatinokwanisa kugadzirisa. Ndotenda.